Yes, atichisangana zvakare mhuri yeZimbabwe tiri paChitungwiza Magistrate Court apo patainga nyaya yaBLA MATSOTSI uyo ane macounts anosvika up to 20 madockets ari pending ane vanhu vaaiasauta vamwe vachirepa zvakare akati wandei macases aanayo. Saka tazofona mangwanani tichifonera iye victim amai vekuchekwa nebanga naBLA MATSOTSI. Mushure mekunge tavafonera vataura zvavataura zvinhu zvinorwadza zvisingaiti zvekutoti vatotiudza iye vakati ano ndatokidnapwa nevanhu vandisingazivi ende uyezve nzvimbo yandiri handitomboiziva kuti ndiripi. Zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe. Saka tine maaudios atinawo atoda kuti munzwe zvakare. Toda kuzoti ivo vataurawo pfungwa dzavo kuti mushure mekunge vatorwa nematsotsi nemhondi idzi dzavakidnapwa vaendeswa kupi. Aiwa, ngatinzwei maaudios tichisarisa zvakare ivo vachitaura kuti chiitiko chinoswisa idzi chafamba sei. Katowanza vachitaura ko muri kutiriteni here kana kuti pane kuataka kwamakaitwa? Vanhu vandinavo vanhu vavo vari kundisa panguva yakaoma zvoti ko chii chiri kuitika? Chii chiri kuitika naye mama? tiri kubayiwa. Muri kubayiwa? Ndive panomira hasina kumbosakana ukoti kwacho. Saka chii chiri kuitika mama? Pane vanhu vari kukurova here? Chii chiri kunyatsoitika? Vakonimanikidzwa zvinhu zvandisiri kuda inini. Saka vanhu ava vari kuuya kumba kwenyu vachikumanikidzai? Vatonditakura nemoda zvoti handisi kutomboziva kwandiri izvozvo. Makuda kutakura irini? Izvozvo zvipatambo ndatoti ndibude ndichiti ndida kuenda kuCourt. Saka okay, muri paWhatsApp here izvezvi? Aiwa, ndisi paapo nenyaya yaBLA MATSOTSI. Okay, muri padhuze mota yacho ndeyerudzi kala yacho? Pandiri kwacho. Muri kupi? Handimbokuziva. Nzvimbo yamuri yakaita sei? Alright, number plate yemota muri kuiona? Alright. Saka pane kala yacho yemota yakupika ikala yerudzi ende yemota rudzi. Ndinoda kuti muzondipa nhamba dzemurume wenyu uya wamai munaye uya. Alright. Munogona kusiedzera izvezvi? Handisi kutombokwanisa izvezvi. Hamudziziye nemusoro? Handikuzivi. Ko hapane ndokusire kumibheki asi kuti ndiri kuuya. Alright. Pamwe ndogona kuuya. Ndinenge ndikuudzai. Saka vakuregedzai? Ma? Vakurege vangani vanhu ava? Kumbokati aiora. Alright. Ndokumbira wekuti ambondidhilaya 2 minutes ndakuuya. Makuuya? Tositaura ndasvika panzvimbo. Alright. Hapakanaka imembe. So mazoziva kuti nzvimbo yamuti ndeipi? Ndakutora pabus stop yokukwira kombi kuti ndiuye. But mazokwanisa here kucheka number plate yemota yamakwira? Totaura ndasvika. Beautiful. That's good. So munokwanisa kundishedzerawo here number iyo right now? Pandiri pakaonena hapaite mani. Because nyaya yenyu tatoichisa kumberi kudhara zvekutoti yakutozikanwa kumberi. Alright. Kuti ngambondidhilaya mbichana ndiri kusvika ipapo. Alright, fari zvino handisi kuCourt zvangu but mirai ndionoti ndingafonera ani. Alright, mirai ndione ndingafonera ani. Saka munokwanisa kusvika after how many minutes kuCourt? KuCourt ndokwanisa kusvika zvekuma 12. Handiti? Alright, it's fine. Regai ndiona kuti ndingabatana. Alright. Okay. Chetika ndanga ndichibva ndichingobuda gate ndichingotena kuti ndokwira kombi ndiyo kuCourt. Ndasangana nemota yanga yakamira nechepamukoto. Then ndobva ndati ndobva kuti hanzi muri kuenda kupi? Ndikati kuenda kuCourt. Zvikanzi kuCourt ndimurikuita basa kutoramba muchitsikirira matsotsi mumwe wedu. Zviriko here izvozvo? Tikupe 200 undowithdraw nyaya. Ndikati nyaya handikwanisi kuwithdraw bhozi nyaya yakatomirwa nedare kudhara handikwanisi. Zvikanzi alright, bhozi muchakonzeresa kana nesuwo kuita sei kuti tisungwe. Ndikati aiwa ndikuenda kuCourt handikwanisi kuti ndiende futi nemi. Zvikanzi aiwa handiitesi. Ndikati handikwanisi kuenda nemi kwamuri kuda kuenda. Then ndopazondipinza mota zveforce. Ndobva waswera neni muswere sezova neni. Zvikanzi nguva dzekuatenda Court dzinenge dzadarika. Ndati tiudhe waifona.
vaida kunzisa kuti ndiri papi chichaitika, then ndobva sei pakusvika vandazoti nduma makurwadza ndakukumbira kuenda kupi kumba, zvikanzi kana uchindo withdraw nyaya, kana wabvuma kuwithdraw nyaya iwewe then ndokwanisa kuita sei, ndokwanisa kukusiya. Ndati alright, ndakundo withdraw ndokuzondisiya kwavaita sei, kwavaita ndichiya kunoku. Zvinorwadza chokadi. So zvaitika nguvai zvinhu izvi? Zvakaitika makuseni, chingobuda matenzi anga asati dzambochaya, chingobuda gedhi. Zvinorwadza. Takatarisa vanhu ava vanga vari vangani? Vanga vari 4. Hapana here kakukurova ikavaita mamwe mapiritsi avakupai ndeapi? Bosi tata vanga chingoti tichapedzerana kana mukasa withdraw nyaya. Alright. Zvinorwadza. So takatarisa nyaya idzi kubva zvamabva kuCourt, tinorangarira tichisangana zvakare pano paCourt. Pane here mapiritsi anenge muchiwana zvakare kubva musi wamabva kuCourt kusvika sono? Vanhu ndo vanongoya kana kumba kana vandosangana navo vachiti withdraw nyaya. Vazhinji vacho ndo zvanenge vachitaura. Zvinorwadza izvi. Saka takatarisa nzvimbo yamaendeswa ndeipi mushure mekunge vakukidnapper kubva kumba kwamazai? Tichingoyambuka bridge kusango kundo kwandaendeswa navo. Alright. Sango iri ringaiti seripi chairo chairo? Takatarisa imunogara kuchitungwiza kusemeri zaiga. Saka tichitarisa mota payakukidnapper yaenda nekuside kuri? Vatena nekuleft kwangu nekuright. Kana takatarisa kuenda kutown vatena nekuright. Ndokusango kwavatena navo. Handizosisa kuti makanzi chibosi chitori munyowani weikoka ndokusango iro. Zvinorwadza. So tambokufonirai zvakare uyezve nevamwe majournalists anga achikufonirai makuseni aya. Mukatsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti patime yatinge tichikufonirai foni yenge inani panguva idzodzo? Foni ndo vanga vainayo, ndo vanga vachitodaira foni zvinonzi taura, then ndotaura pafoni. Zvanga vachita kana kutoignore makosi. Wozvira izvo kuti foni yenge tori paloud panguva iyi? Okay. Zvinorwadza izvi. But takatarisa vanhu ava hapana here vamaziya? Tinoziva zvikuru vamwe vacho navanogona dziri shamwari dzaBLA MATSOTSI. Hapana here vamunoziya kuti vanogara munharaunda yesemerisa? Wandaziya ndinganyeba, hapana munhu andamboziya. Saka mungarondedzera kuti mota iyi yakukidnapper vanga ine mota yakaita sei? Anga iri mota yewhite, Toyota yewhite, Benz yewhite, but number plate nechikuti ndikwanise kutora zvanga singakwanisi kuita sei kutora. Because ndovanga une foni yangu. Ndatodziwa nemuchindokwizwa kombe panga pato nemunhu aita sei anga akatobata foni yangu atambidza foni ndichipinda mukombe. Zvinorwadza izvi. Saka pavasvika pakombe hamuna here kana kuda kushedzera kuti vanhu ava matsotsongwa nekidnapper kuti vabatwe neuruzhinji? Ndinokwanisa kuzviita, ndakopera simba ubva nangouya ndichitomhanyidza nekuatenda koti kuti ndimhanye ndiatende koti kunoku. Zvinorwadza. Saka kuCourt mazosvika nguva inasi ende uyezve muchidiwa nguva yeCourt? Ndasvika zvekuma2. Okay, 2 dzemasikati. Alright. Mushure masvika hamuna kupiwa here mhosva? Tinoziva kazhinji wakanonoka kuCourt unogona kuissuwa warrant of arrest. Saka zvanzi chii mushure mekunge masvika kuCourt? Ndasvika kuCourt zvikanzi mabatwa nemhosva yekunonoka kuuya kuCourt. Okay. Then vandarotsanangura zvandasangana nazvo. Alright. So matavana kuCourt mushure mezvo vazoita sei? Kandatorwa nevanhu vekuCourt vafonera polisi kuti ndinge ndiri safe. Ndisindobva isvika panzvimbo kuti ndive ndiri safe kusvika izvozvizvo. Alright. So mashoko enyu takatarisa fungidziro yamunayo vanhu ava vanotodi link naBLA MATSOTSI here kana kuti tingati shamwari dzacho here kana kuti semaonero emafungira muketi? Andangoti pamwe vanozivana vanhu vamwe chete, infact because kamuitikiro kacho kaitika vanhu vamwe chete. Zvinorwadza chokwadi. So takatarisa mashoko api muchireva kuti vanhu vamwe chete kuti ishamwari dzacho naika? So chikumbiro chamuda kuita kune vemutemo, tinoziva zvikuru kuti munogona kusangana futi nedambudziko because zvanzi koti yanzi iri rini zviya. Takatarisa nyaya iyi
It's 18. It's 18 of this month. Right. So chikumbiro chipi chamuda kuita kune vemutemo kuti munge makachengetedzeka? Vemutemo vangandokumbira kuti ndive ndiri safe because pari zvino ndichasi safe handionyepa. Zvinorwadza chokwadi. So pane vehukama vekwaBLA MATSOTSI vamaona here paCourt? Vanga varipo. Mavaona hani? Mukoma wacho nehanzvadzi yacho. Zvinorwadza chokwadi. So mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ineyi angava api? Because tikuona kuti nyaya iyi iri kutoenda ichiita wese. Kuti takatarisa ane mamwe mapending dockets aanotori nawo zvakare. So chikumbiro kumhuri yeZimbabwe zvakare nemashoko enyu kupedzisira angava api takatarisa nyaya inorwadza zvakadai so? Ngoti vanhu vanondizivawo ngavandichengetedzewo bhozi ndapanguva yakaoma ndoona kana kungourayiwa kana kungoitwa sangana neany problem. Saka mukatsanangurawo zvakare kuti chinango chavangu vachikukidnapperai vanenge vachiti chii? Ndiwithdrawe nyaya. Hanzi withdrawe nyaya. Aiwa, tinotenda mama nemashoko enyu. Tinovimbawo sezvo zvamaoko evemutemo vachitora matanho kuti nyaya igadziriswe. Thank you so much. Mushure meongororo netsvakiridzo taona kuti idzi dzinogona dziri shamwari dzaBLA MATSOTSI dzabata hama yavo, nokuti vatova threatena vachitaura, ndofunga mangozvinzwira vachitsanangura nhoroondo yacho zvizere. Aiwa, toda kuti hama muuyo mucomment section mupowo pfungwa dzenyu kuti okay, munhu ocherekedza here kuripota nyaya just because anozotya kukidnapper. Aiwa, uye mucomment section mutaurawo pfungwa dzenyu, but please don't forget to like, share to Hot Zim Trends. More subscribe zvakare to Hot Zim Trends so that whenever we post our latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.